Welcome to T-Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen Delicious umwe wenyika vari kuti ivo Madam Boss vari kurohwa chinhu naSewicknell. Vari kudedzera kuti Sewicknell vari kudlaboterane raMofela guys. Vanyora Queen Delicious paFacebook vachiti ivo uyu wakuyanika munhu akakusvira kuti uwane mari yekuenda kuAmerica. Taira unofunga nekumatuzvi. Why uchiexposa your lil mboro blesser like that? Hanzi your lil mboro vachireva Sewicknell ane kanhu kake kadiki kanonzi akasvike kunyini. Vaenderera mberi Queen Delicious vakati chipfuva amai tonodzai chipfuva, muri mukadzi wemunhu imi hurai zvine hunhu. Ndozvataurwa naQueen Delicious. Vari kudedzera kuti aiwa Sewicknell vari kudlabota, vari kudla zvinhu zvane zvaMofela. Ndozvataurwa naQueen Delicious. Vamwe vanhu vakati I feel sorry for Mofela, inga vane vari strong nezvese zvine zvichiitwa naMadam Boss. Don't forget kuti Madam Boss vanga vari kunze, ndiko kuri kunzi naQueen Delicious vakapuwa mari yekuti vaende ikoko kuAmerica naSewicknell. Asi vazukuru vambuya ndavataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo munhu auya akati taura hako Queen, it's clear order. Taira hana bapu tozviziva, anobhaiza mana mukadzi wemunhu sei achidisappointa kudai. Mumwe munhu akati I know Queen won't disappoint me. Ichi ndo chokwadi chemahara. Agara anotodliwa mukadzi uyu. Mumwe munhu akati hamusi maakuzvinyanya here. Mumwe munhu akati tell her Queen homwe ihomwe. Mumwe munhu akati so kuseni timu ranga riri rese kairi kuairport. Ko veSA vakadzoka zuro ivo vakasarepi. Mumwe munhu akati Queen hamuna kwenyu. Vari kureva Queen Delicious because last time madezi adarika vanga vachidedzera kuti Madam Boss vanogona mukuru kudarika maititi because vakabuda Madam Boss vaine maactors ese nemasingers ese ekuAmerica, saka vanga vachimirana naMadam Boss. Mumwe munhu akati sisi babatanya havana kwavo ngavadzikame. Mumwe munhu akati homwe ihomwe. Mumwe munhu akati Queen it makes sense, the guy was in US at the same time. Apa wataura chokwadi. Mumwe munhu akati chondongoziva ndechekuti Queen havanyepi, hamene kuti zvikutaurwa ndezvei but vari right. Mumwe munhu akauya akati mhofu vane mwoyo murefu shuwa. Ndozvatiri kureona tips T-Files kuti mhofu vane mwoyo because zvese zvinenge zvichiitika pamberi pavo zvakawandisa izvi. Mumwe munhu akati magwadzikwa neiko matemai. Mumwe munhu akati uyu hamumugoni, haana noise kunge imimi kurundoro godo muchafa negodo muchafa naro. Mumwe munhu akati Taira naFeli vaunogara uchituka kudai vari bheta kudarika iwewe. Ivo hauna kana imba yemazenge dzikama iwe. So handizi guys unoti kudini hasvo, asi Queen Delicious munongovaziva vanouya nemaV11 vari kudaidzira kuti ivo Sewicknell ari kudla chinhu chaMofela. Vari kuti Sewicknell ari kudla bota raMofela. Handizive guys kuti munoti kudini hazvo, asi kamudida kungonotarisa munoenda kuFacebook pavo munoona zvavanyora. Ndonyaya tanga kuti tikuigrei, asi chatinoziva seT-Files ndechekuti Madam Boss vakazhengendera. Problem yaMadam Boss havarespect murume wavo. She has to respect. Vanofanira kunge vaine chinhu chaya chinoratidza kuti mukadzi wemunhu. We are sorry pamafans aMadam Boss, we don't hate her but kungotaura zvedu kuti kana uchiziva kuti uri mukadzi wemunhu unofanira kudzikama. Recently pane imwe video yavakaita chiskiti vachihagwa naStyles achivabata kukauya mumwe murume aizviti murume wavo. Yanga riri skiti. Takatoshamisika kuti kosei vasina kunza murume wavo chaivo because ndiye anofanira kutanga ari paiyo nhikiri yachona abuda achibata. Manje Styles aitobata Madam Boss kutovabata zvaikuti zvinotoona kuti anogona ngopuwawo naye chikafu. So handizi guys munoti kudii but chinhu chatinongoda ndechekuti mukadzi chaya anofanira kuti aoneke kuti mukadzi. Nyangwe achiita zvimaskiti show kuti uri mukadzi kwete kuti wodzikisira murume wako. Mofela vari pama1. Handizi kuti munoti kudii. Thank you so much.